Right, vadikani kusangana kwati kuita zvekare pano paadzira Radio 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Muri Zimbabwe semuzuru wamuri kuzviita voice rababa muku rakachinja. Ndatinyore mukuru section get your son kuna baba muku. Vamwe vanobva kuti baba muku ndiani? Ndihatirari. Muri Zimbabwe update yatinayo update iyo yeng'anga yakaita musikadzwa nemukadzi wemunhu. Muri Zimbabwe vakawanda vanobva kubvunza kuti wai vakadzi vachifarira kunobatsirwa nana madzibaba. Vakawanda nomubvunzo wavo ende wai vakadzi mune zvivindi zvekubatsirwa nana madzibaba. Havasi vese vakashata but vamwe vachona vashata. Iyi ing'anga yakarara nemukadzi wemunhu. Chakusiyai muchiona video vari mudare. Wapedza video zvazo unofuka comment section. Musadrari afika kusiyai tichisangana zvekare. Manje nguva inotevera. Mashira. Baba ndo pakanditi inini makagadzirwa here. Kugadzirwa kokuita sei? Anzuko kutoroiwa nemurume ngati aini zvokuti ndakaroiwa kana kuti handizvizivi. Chandoziva ini choti murume wangu ane wokapu kumba. Kanzani wokapu amanje nini vanhu vakagadzira ndovaziva. Vanhu vakagadzirwa munovaziva saka namazuva muda kuzoita sei? Chinza ndoti ndowane matangire kuita sei ekugadzira nyaya dzedu. Ngati saka munoona nepai kuti vanhu vakagadzira. Chikanzi ndoona nepamazama. Ndobva wanditarisa, ndobva ndabvisa hembe yangu. Ndikaida izvo. Wati hamuna kugadzirwa. Chikanzi neapa. Ndakabva ndada izvo. Chikanzi hamuna kugadzirwa. Chikandotarisa neapa. Aiona sei nzvimbo dzese maifugura hembe. Kufugura mwiri wese. Aiwa. Ndaida izvo apa. Aiwa hamuna kugadzirwa. Inini ndobva tanga kundibata ndikati inini musani inini madhira handise handisukumada. Haini kuzoziva kuti ndakabvuma sei kuti ndirare nababa. Handizoziva kuti zvakazofamba sei. Asi makazviona sei makarawa? Ndakazviona nokuti takagara pasi vakatouya padenga pangu. Right. Vakandirara baba. Right. Asi zvokuti nditi takafadzana ndakanakirwa kwete. Asi akapfekenura muwende upi? Vakandisumudza sketi asi bhurugwa havana kubvisa. Vakarara sei mune bhurugwa? Iri bhurugwa rinoenda vanhu vanhu makararana hunge munhu atobisa bhurukwa munyatsoita basa ravo ndora vakabvisa rangu havanasi vakabata pasaidi vakaisa nepasaidi. Tanga tati mutange majoka. Saka tine nyaya iri pakati yauya yakabva nekumasabhuku maviri dzisabhuku mugari then acting sabhuku maruve vari kurepresent sabhuku musha wamaruve nekusati wane sabhuku. Saka ndo vari kubata musha iwoyo varume vaviri misha iyoyo. Tinonyazoziva sabhuku ndeuyo mugari kawo uyu substantive. Saka is acting secretary permanent secretary wavo but now ndiye ari kubatsirana ndakubata zvose zvemusha is acting pasabhuku musha wakwamaruve. So kuchine vacant. Saka varume ava ndo vauya nevanhu vaviri ava. Uyu ari apa anonzi Noro Beyasi then uyu Obed Katungumidzo ari mubhuku rasabhuku maruve. Uyu ari mubhuku rasabhuku mugari. Masabhuku aya ndo vakasvitsa nyaya kunoku vachiperekedzana nemumhangarara apa uyu mushure mekuti pane nyaya iri pakati peuyu nemudzimai wake neuyu. Asi vanhu ivava vari paukama hwavo. Saka toda kuti panguva ine dare ndichambopatsanura ukama hwenyu rotarisa nyaya handizi. Toda kuti iwewe Noel Beyazi ndiwe mumhangari wenyaya iyi. Toda kuti usumuke pano upe dare zvawadaidzira Obed Katungumidzo. Tanga tichida kuti auye naPamela Dzumbunu. Mudzimai wako anonzi anzi kare. Uku. Josephine Kamba. Josephine? Kamba. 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 Kamba yei. Alright. Saka tinokumbira kuti Noro Beyasi usumuke upire dare rineri chaita kuti udaidze Obed Katungumidzo. Chekutanga unotaura zita rako sezvatiri kudaidza richiita ndizvo. Noro Beyasi. Hanzi unosumudza ruoko rwako mudenga. Zita rako
Norway ubuyasi. Namba dzechitupa here 63 chiripo chitupa chacho hapana pachi. potai muchiwana zvitupa kumatare tatu mhanya unochitora udzoka nyaya yako yotongwa ipapa 63 tochida next week paunodzoka kudai 13 13 39 39 yeah. 053 05 3 63 nhare yako 0783 916 257. Right. Wauya nani mudzimai wako? Josephine Kamba. Munoshandisa nhare imwe chete naye? Ane foni yake? Inozi ndo takuzotiparegera zvako tichazvitsvaga panguva yake. Ndiyo witness yako handii? Une imwe witness here panyaya yako? Alright, saka dzikisa hako ruoko rwako uchiuzivisa mambo chaitati udaidze unotanga kupika mhiko yako kuti zvamuchataura pano pamberi pamambo nepamberi pedare zvichava zvichokwadi. Kana ndikadareva nhema dare rino ngarindipe mutongo wakaomarara. Zvandichataura pamberi pedare ramambo ngazvive zvechokwadi. Kana dzikava nhema dare ngarinditonge zvakaomarara. Ndotevera. Pamusoro ana mwena mberi. Musi wa 5 July Sunday ndakaswera ndisipo zvangu ndiri kubasa ndadzoka. Adzimai vangu vakati pane nyaya ndoda kukutaurira. Ndikati ndei zvanzi handichakudza. Josephine akati pane nyaya yandida kukutaurira. Kutaurira ndikati alright wozonditaurira. Tagara tabika sadza abika tadya. Zvekuma past 8 ndopaneka zemanheru. ndo pandakafonerwa naali. Ali ndiani? Iye wandakamhangarira. Panapa tina kuona vanonzi Ali, taona Obed Katungumidzo. Obed handii. Saka wakafonerwa naObed Katungumidzo handii? Achiti kudii? Achiti tsano uyai kumashops kubva tinwe wawo. Saka inini handina kukwanisa kuenda kumashops kunekunoita kwandaita nebasa. Nekuti akanditi uya naAnderson sekuru wangu vandoshanda navo. Ndakabva ndaitsira Anderson message kuti zvanzi uyai kumashops kune wawo. Ini ndibva ndadzima foni yangu. Ndopandala zvekuma past 9 to 10 vananzwa mbo wako ukura panza ndonamuka vandaona iye Obed naAnderson namo Blessing vakatakura crate yewawa vachisvika pamba pamba. Mabuda panzi? Ndabuda panzi. Tauya nehwawa. Hwawa wangu wainera kumanzi abatidza moto pine mukitchen. Ndavhura door mukitchen. Watapinda mukitchen. Aive nani Obed panguva iyo? Anga aina More Blessing naAnderson. Vatapinda mukitchen vanzi tsano inini ndane madhezi ndisingadyi. Ndikangerewo nzungu ndikati nzungu hapana pana. Vanzi kana chibage ndamukangira maputi. Obed maikandikana. Obed.
ndamukangira maputi aya achidya maputi tichinwa hwahwa uyawe azoti hwahwa uyu imimi handeikumba ndine huku yandoda kuti munogocha chadzaka mangwaya ma 11 Zausiku. usiku sanosimukai pfeka zvinodziya tiende kumba kwangu ndasimuka mandapfeka zvinodziya ndivatabuda ndivatatakura hwahwa wedu chikireti ndivatasiya mamasara 4 masikati ndivachasara mukicheni ndivatatakura munhu sikadhi yake yake ndapinda muroti kuenda kumba kwake tikanosvika kumba kwake akaburitsa huku yake tikagocha akatoundurwa kutara akatombotanga aburitsa muzumbu isina kuundurwa ndotati manje anoundura ndianozvanzayo mumba mune imwe yaita yaundurwa oya akazotora dzanzare kumangwaya kuma 11 ma 11 haana mukadzi here Obedi? anaye mukadzi wake ndiye aitotipa huku idzose ndiwo akatosikomusa vakatombobata mhenyu akazoburitsa yakaunzwa kutiro tagocha huku mbva tacha titandara chinwa hwahwa wedu zvoma tofunga ma 10 to 2 ndofanira mutadzanwa kuti tirambe takagara kudai hazvichaita hwahwa tatinawo hwapera akati ndimarambo here chikokeyana chimwe tikati izi chikokeyana takapedza chimwa kudhara hatichaita izvozvo chaipo futi anga ine bhaketi rake rechikokeyana pamba tati isusu takuenda vabva vayamba atikinurira geti votabuda geti votaenda kumba ndichisvika pamba kuma2 kuma2 ndichisvika pamba ndakasvika mukadzi wangu akagara pamubhedha achichema ndikati chii zvikanzi nyaya ndoda kukuudzai musandirove please ndikati chii zvikanzi ndakarara naObed kurara hope here kana kuti kuita kutosanga bonde naObed alright sangu saka inini zvakandiremera kuti ndimubvunze ndiri ndega ndakangomuti wo unaona ndatongofuga magumbesa ndatsikitsira kusvika kusei hamuna kubvunza zvakahamba sei varere musango naObed? ipapo handina ndazomuka kuseni ndopana kamuti iwe nyasonditsanangurira nyaya yako manzaya Obed akanditi mimi mune chihure chamuri kuita pulazi kune mukadzi auya kumba kwangu achiti murume wenyu arada kugadzira saka uyai kunoko ndikugadzirire kuti murume wenyu asaite chihure aigadzira ndiani? Obed ndiye aida kugadzira mukadzi wangu kuti inini ndisaite chihure anochimbogadzira ipapo handizivi kuti anoita aida kugadzira kuita sekuti kuti mukadzi andibate kugora kwandiri kuita inini zvataura uyo ari kuti mapasti 2 vakabva uyo vakaparadzana uyo ari kuti pasara mugomo wechikokiyani saka mugomo wechikokiyani vakati chikokiyani taani nguva takachinwa hatichada ndobva vaenda kumba uyo asvika kumba kuti akaswana adzimai vagere vachichema pavaichema kudaro akati kochii ndobva vakati mashoko andida kukuudzai pano ndeyekuti musazondirova ndakarara naObed ndobva abvunzwa namambo panapa kuti makarara kurara hope here kana kudii vakati takaita bonde vakakutsanangudzira here kuti bonde rakafamba sei kuti rizoitika sinojati kungorara haringoitika kanyore unofanira kunyatsova neexplanation kuti rakatanga so vakandimbonyikidza vanoti ndaibva kumasowe Obed ndibva vafonera kuti alright in fact dare range ratabatsirwa kuno ndo pamakasvika vadzimai vachema ndakarara nani ndofunga mabva maudzwa handiti mune matanho amakazotora here maudzwa mashoko aya ndakamuka ndikanotsvaga sabhuku maruve makamaenda handiti ka ndo patiri kudai papo ndakaenda sabhuku maruve ndipo ndavatsanangurira nyaya yangu ndiye sabhuku wenyeni ai why is it makaenda kusabhuku wenyanga ari apa padhuze
aiwa hapana kure kuna sabhuku hanzi kure kwegava dzokusina mutsupu Alright, kusabhuku wako handi mukati sei wakatanga kuenda kuna Maruve usati waudza sabhuku ndongoti ndakasangana navo kuseni sabhuku Maruve kumashops uchitoenda kwasabhuku mugari unyengetedza kwasabhuku wako sabhuku vangu mugari ndaida kuti ave kufonera kuti ndivabvunza kuti muripo here pamba ndasangana na sabhuku Maruve vatsanangurira nyaya vakati saka iwe woita sei sabhuku wako ngati sabhuku wangu ndakutomufonera izvozvo ndakufonera sabhuku but anogarwa dare kwaMaruve sera gara kwamaruve imuri mamugari uyu ndio kwamaruve uyo ndio kwaMaruve the meta yakaparirwa kwamugari asi munhu apara mhosva wemaMaruve asi yaparirwa kupi kwamugari saka kwayaparirwa kweuyu wazviona zvaakaita kuti akaenda kuna sabhuku wemunhu apara mhosva ari raichi vonai kuti asatizwe nemunhu kuti kuti munhu akapara mhosva ari kwangezi akapara kuno kwachivera inofanira kuti alright okay masabhuku mamwe chete tikadzike tisi alright takati wakabva waudza ati ndokubva yaitwa kwaMaruve dare rakaitwa sabhuku wako vanga vapo sabhuku wangu vanga vapo good avazivisa manje wakanga wavaudza hadzina mambo that's a good process yakwashandisa its okay yakanoitwa kwaMaruve ikoko sabhuku wako varipo tazviwana dare rikabvu nyaya ikanzi kudii nyaya yakagarwa pasi mudzimai wangu akabvunzwa zvakaitika akatsanangura mufambiro akaita nyaya akatsanangura iti chii ndopanoda kuzika maminetsi acho aripo maminetsi tofunga ana sabhuku vachazvitangura kana uyataura iwe taurako zvachona zvaakabvunzwa akataura akati kudii akati iye ndaienda kumasowe ndobva ndafonerwa naObed kunzi muri kupi vakati ndakutosvika kusaiti kumasowe kudhuze nekumba kwaObed akati ndiri kubva pamasiwo chindimirira ichi ipapo ndokusangana kwavakaita ndobva vanzi imimi kuti ndikugadzirirei zvinhu zvenyu ndikuda kuti ndione pamazamu penyu kuti murume wenyu haana kugadzira here muprofiti here Obed ina handizive kuti ichii aibika chikukena aida kuona chii chaaida kuona pameso pemazamu adzimai chaichi kuti inini ndakagadzirira adzimai vangu aizviziva sei hanzi ndine zvandoziva nazvo pamazamu izvi zvaitikira pai parodi pasango rodi dzemusango saka adzimai vangu ino vanonditsanangurira kuti kubva ipapo paakanditarisa pamazamu handina kuzomboziva kuti zvii zvakaitika asi chokwadi chandoziva ndechekuti takarara tese vakazoziva sei ipapo handizozivawo vasina kumboziva zvimwe zvese kuti vakarara vakazoziva sei vakazvipindurira kuti chicha vachapindura ega vakazoziva sei vachapindura ipuwa statement neuyu the very day rauya ripoti kwamuri ichibva kuna adzimai zvava zvatora mazuva mangani ava neuyu vaita bonde vakataura musi weSunday bonde rakaitwa musi weFriday Saturday ndobva vazoripoti yazo yaSunday kwamuri nzvimbo yakaitirwa bonde makaisvika handi irimo asi iripo vanopaziva vanotopaziva sabhuku hamuna kusvikawo nzvimbo yakaitirwa bonde munoiziva kapanorwa mukono pahapamere uswa matsanangura akaita seanhu anogara muarea ndakabva ndangopaziva kuti paipai panotoratidzika vasvibhese panenge alright taona kuti pakaita Friday havana kukwanisa kutaura ndonga vaitoti vaityadiri Saturday havana kukwanisa kupa ripoti kumurume wavo tongoti vairemerwa nazvo but Sunday namba kuedza ndiwayo handizi vabva uku ndopa Sunday ndiye vakazotaura vachinoona kuti regai ndiudze murume wangu zvakaitika handiri asi mapai mihumbo hwokuti vanzi pazvimwe zvinhu zvakaitika zvisi hapana chii chavachaziva asi varingorangana vachivhurira chipfuva handiri kuti havaone kuti pakagadzirwa here then ndopakaperera sarungani chavakazoriyeraisa kuti bonde ratambwa masainzi ekuona kuti bonde ratambwa akawanda
unogona kuona pamauswa kugosi kana kuona izvitobuda usidzoka kwazvamboenda nako. Alright, regai titasiye yakadaro. Enzerai mberi vakupa izvozvo. Sandi yacho makazobva ndobva masakuma nyaya yakatongwa kwaSabhuku. Yakabvuma handiti? Yakabvuma here pamberi pedare kuti ndo zvaitika? Akaramba. Pamberi pedare raSabhuku, maSabhuku akaramba. Alright, I think mambo apa takachida kuti tidzokere uku sezvanga zvaro asi vakufunga zvakare kuti muridzi wenyakanyaka wacho akatambwa anobva kusumuka aizoti Sabhuku chataurako. Sabhuku muchataura ndosaka topusa mukadzi wobva ati handina kumboitwa bonde nyaya yapera kuti tatopa mutongo saka toda kuti mukadzi aibva asitiudza kuti zvakafamba sei ende relationship yenyu gara yenyu basi isumukai. Imi mumbori chine uyu Baba wakunzoka. ha Na baba vari kunzoka. Baba vandakatova zero mushumo wangu wachiwitirana nemurume. munonzi ani? Nonzi Josephine Kamba. Josephine Kamba. Namba dzenyu dzechitupa Zvine musoro mfudzi. kodze foni. The phone is 0787 15 41 22. Ko makore une makore mangoni Josephine Kamba. Josephine 29. 29 years handiti? Mugari wemamugari. Muri chizvarwa chemamugarimo. Ndakaberekerwa Mandarwe. Rushini. Alright. Matena baba hamuna ukama? Hatina ukama. Makavaziva kuburikidza murume wenyu? Communication link yakapinda sei chekuti takada kunongowana zvada kutsvaka mubva mapa statement kuti munombofonera navo here? Baba vanasi vafonerana navo. Vaimbokufonera here? Okay. Achienda henyu muchitanga kuti pira chichi tanga taura henyu zvakaitika. Nyaya yekutanga ndeyekuti inini ndine vana 3 nemurume wangu togara tese saka ezvinozvi kubva last year musha matiri pene chingofamba nyaya yekungonzi murume nyandani nanhingi ava vana vakafirwa ndingati vakafirwa vakangouyawo handizoziva kuti varume vakasiyana siyana. Vanhu vapi vakangouyawo? Vakadzi vanogara muraini menyu vasina varume. Saka ndo vanenge vachinzi murume nyandanana nauyu murume nyandanana nauyu sezvinhu zvaunenge usati wabata nekunzwisisa. Saka vanenge vakasiyana siyana vamene muchiudzwa vanhu. Vanhu vakasiyana asi munhu wani. Neimwe nzira muri kuti vanhu vari kuti murume wenyu ari kuita chifambi. Chokwadi. Vanhu vachidaro mubva madi. Vanhu vachidaro nababa vandovabvunza. Nenyaya iri kutaurwa. Baba makavabvunza vakavati alright murume wenyu. Ichokwadi here vanongonditi ini handidaro. Tobva tazoti pamashure apa I think tichipinda mugorecho vakaenda kwaMubaira. Havana kundioneka kuti vapinda kwaMubaira. Vakazodzoka kuseni kwacho. Tobva ndandauda unowacho ndaona mutrausi mavo mune maprotector. Ndabvunza kuti ko maprotector aya hawo akashanda here kana kuti anga asina ndakaona. Saka ndinofanira kutotenda Mwari kuti mira yenyama tinosiya iwari wane basa ratoda kunyora iwari. Hanze ndaimbe ndinofanira kutotenda Mwari kuti murume wako anoziva kuti anokuchengetedza ane utano. Aidaro ndiani? Murume wangu. Alright. Ndamufunza nezvemaprotector. Saka zvinhu zvinotendwa here izvozvozvo.
tabva pane iyoyo tauya panext pedu. Panext pedu apa pana amai ava nemurume wavo tanonzi Mwenda Mbiri. Amai ava ndo vamwe vacho futi vaitaurwa kunzi vanodanana nemurume wangu, asi paukama hwavo ndaamai vavo. Vane murume wavo? Regai kuramba muchitaura ivavo. Handei futi mberi. Vasi munyaya yenyu. Vanzvengei munopinda vanopinda mhosva. Kana amai vacho vanopinda mhosva. Amai vavo futi nyaya dzimwe dzakazoita kuti zvisvike kwadzasvika. Handei. Amai vava ndine dhei randakaenda kuPungwe kuchechi. Amai, muri kunzwa here pandida kuti mudzoke? Murume wenyu ari kuti manheru akasvika mumba muchichema. Imi muchichema muri mumba hatizi. Achibva kwaakanga aenda nasahura wake kupi? Kuno madoro avaruma. Akawana muchichema, imimi muchichema. Hamuna kutaura zvaamai avo, makatotaura nyaya yenyu kuti baba murume wangu. Pane nyaya yandida ndikuudze. Asi hauzondirova here? Murume akati aiwa ndikurova hatizi. Asi ari kuzobuda panapa aitaura kuti mushure mekunge madaro makazomutaurira mashoko nekuti makataura naObeti uyu agere apa uyu. Tangira ipapo. Ainoti kumashure kune zvakawanda, panoitwa vana vatatu pane zvizhinji hazvingapereri padare rineri. Baba ava nabhururu wavo kuwirirana, baba vaing'anga Obeti. Ndo matauriro azvinoitwa kuti ing'anga vanobatsira. Imi muri kubvumira ndeka mukuti Obeti vanhu vanomuti ing'anga. Aiwa kwete kuti ndinoti vanomuti itori ing'anga. Watombokubatsira iyo. Aiwa, asi ndaida kunobatsira. Obeti munomuziya iri ng'anga. Mushure ndakatanga ndichiudzwa nemurume wangu kuti bhururu wangu ing'anga anobatsira, anoita so. Makaudzwa nemurume mariri? Handei. Baba ava ing'anga? Vanobatsira. Saka baba vakazoti mudhei vaida muriwo. Tobva tatema muriwo. Tobva vati mufoni mavo hamuna airtime. Ndobva washandisa nhamba dzangu kuti baba Obeti azowana nhamba dzangu. Vaenda kunoshanda kumba kwavo baba. Ndobva vakasvika vakaita basa ravo ravakaita, ndobva vabuda. Asi ini vachibva pamba vainditi ndikuenda kubasa. Ndikabvako ndokubva ndaenda nekwateki kwaSabhuku. Ndichibva waenda ikoko. Vanhu ava vanga vari vese Obeti nemurume wangu. Murume wangu akazodzoka kumba. Ini handina kumuona paakadzoka kumba. Obeti achibva asvika akati kuwana tsanu varipi? Akati vaenda kubasa kumba kwenyu. Zvikachinzi havasati vadzoka here. Ndikati ini kwavabva panapa vati vachienda nekwaSabhuku. Zvikachinzi awo murume wenyu ashanda uko ndamupa mari. Saka ndoenda kuteera kumashopusi kuti vangandivhare. Mari ipi? Iyoyo. Ndobva kwapfuura murume aitengesa mabhanzi. Tiri kunanga panyaya yekuti ndipapo pari kuenda murume wenyu abva kwavanga vachimwa wavo. Handiri ka? Dzokera ipapo nyaya yekuti zvaida kuti aiwa tiutiza ndipanoda kutokunatsokutsanangurira. Tiri kuenda pamazonorara pabonde. Ndipapo pari kuenda. Handei. Ndobva ndakuvatera kubhawa. Ndakuvatera kubhawa. Saka pakapfuura murume aitengesa mabhanzi. Wati murume adaire mabhanzi. Akati watenga mabhanzi $2. Ndobva wati awa $1 ekumba kwangu $1. Aidaro ndiani? Obeti. Obeti uyu. Vachibva vaenda kumashopusi kuya. Vachisvika ndifunga chenji dzavo vakapanana. Vachibva vazodzoka. Asi murume wangu akasara kumashopusi. Ndikati maonana nawo here? Zvichinzi ava Obeti vakabva vanditi bva vataura zita rangu nesinema. Ndimi here munonzi Josephine Kamba. Ndikati kwakanaka here. Zvikanzi pane zvidiki zviripo. Nguva iyoyo ndakavatamidza mabhanzi avo. Ndakutanga kuvaburitsa gate. Ndobva vanditi imwe murume wenyu munomutrust. Aini murume wangu hatina kutrust nekuti pane nyaya dziripo. Sezvo imi munobatsira zvikanzi ini ndinobatsira. Nyaya dzese dzamuri kunzwa idzi murume wenyu anozviita zvinhu izvi. Ndikati anozviita zvikachinzi murume wenyu ndopa akanditi mukadzi wangu anditi zvoni muuye kumba
vada kuperekedzwa kunokuisa chidoni. Ndopatakatanga kufamba naOrbit road tichienda kumba kwavo tichitaura pamusoro Mati apa mimi adzoka Orbit akakubvunzai mubvunzo wekuti murume wenyu munomutrusta here? Imi makati kudii? Ndakati handisi kumutrust nekuti pane nyaya dziripo. Kwapiruma nguva iko mai kwangaenda mabasa kudoko? Vakapfuura thing zvokuma9 kuseni. Alright. Vakadzoka ndifunga zvokuma past 12. Saka zvikanzi nyaya dzese dzekutaurwa kuti nditongoti ndidzo dzechiureka idzi ndedzechokwadi. Ndedzechokwadi. Endai imbetini. Ndobva ndakufamba naOrbit tichienda kumba kwake. Makazongotanga kufamba kuenda makataurirana kuti udii kuti mutange kuenda ikoko? Vakanditi zvoni adzimai vangu vanga vandiudza kuti hanzi muuye kumba vada kuperekedzwa kunokuisa doni. Saka usura kuti vanga vatumwa naadzimai vavo kuti vakuzvidedza imi? Fambai. Saka tiri murodhi ndopatakatanga kutoreva baba vachiniti inini ndinokwanisa kukugadzirira nyaya idzi ende mugotovabata murume wenyu. Kati aini kana nyaya yakatodaro ndo zvandikutoshuwira kuti ndigone kuita sei kuwabata. Zvikanzi aindodzigona nyaya idzi ndodzifambira ndo kutori kubasa kwangu. Tichitokurukura udzamara tasvika kumba tichitaura kuti vanhu vacho vari kunzi vari kudanana vawandisa. Makanosvika kumba kwake? Hapana chakaitika mzee? Aiwa hapana. Right. Takasvika kumba zveshuwa tikazoenda unogaisa dovi ndeiroro rakatopfuura. Ndo pandosodzoka pekuti vakazoti vari kuda muriwo tanda kuchiza apa pesa apa ndaingoita zvokunzwa zvavo ndisingazivi asi ndoiro ndo ratakatanga kunazoita sei zivana. Saka Friday baba vakapfuura ndakarara kumba. Zvakachinzi vana vanobuda kuma1 Friday masikati. Ndiri kukumbirawo mvura pandabuda nemvura ndobva kuramba wachifamba ndati kwamunondishedzera muedzere mvura yacho yamusiri kuda. Zvikachinzi ndandafunga kuti hamusi kuda kundipa mvura. Ndobva ndavatambidza kapu yanga ndakabata ndobva watoenda nayo nekapu iyeyo chinwa mvura yavo. Wabva waenda nekapu yacho? Vaenda handizoziva kuti vakanosvika kumba kwavo vakabva wazondifonera. Muripi? Tiri kumba. Asi ndandifunga kuda kuenda kuchechi. Munokwanisa here kuti mubude pamba muye ndine nyaya hombe yandoda kukuudzai. Kati ndokwanisa. Zvakachinzi itai muye asi zvandiri kutaura nemi handisi kuda macontact ese andafonderana nemi ndoda kuti mumadhiriti. Kati ewoye. Ndobva ndabuda. Aidaro ndiye Orbit. Ndobva ndabuda papa. Tada unosvika ndichifamba tichienda kusaidi kumasoro kwacho. Tikatoona vanhu pamasoro vatobuda. Ndobva atonditi muripi vanhu pamasoro ndasangana navo vakatakura mabhegi. Ndikati ndiri muntu woti asi vanhu pamasoro ava vakutopfuura neinda kuenda nerodhi inoenda saidi nzvimbo iriko inonzwa Marovo. Musingade kusangana nevava vekuchechi? Imimi? Vambomira Makanga muchienda kumba kweuyu? Aiwa kusi kumba. Patori pasango akusi kumba. Akati uyai apa? Akati muri papi? Ndikati chega ndimire parodhi inoenda kusaidi kwaMarovo. Kanzi ina handizive kuti ndipapi. Ndikati imi muri kubva nepi? Ndiri kubva nekumba kusaidi kwaana Fadzi. Ati amanje kana muchibva pana Fadzi mukafamba nerodhiyo munondiona. Maida kusangana ipapo? Ndokwataitosangana ipapo. Makanga mambozwa chinangwa chake? Handisati ndaida kutonoudzwa kuti ari uyai ndikuudze zvandasangana nazvo makuseni. Ndobva tasvika paipa zvikachinzi ndine nyaya hombe yandoda kukuudzai. Nyaya ndodzatinoda ndiudzei. Wanditi musi ukashanda murume wenyu kumba ukakauya nemari here? Akati kwete asi kuti wakatenga mavhiki $2 ndovakauya nawo.
zvikanzi handosanga ndichikudzai kuti imi muri rema makapusa. Akati ko waimadaro. Zvikanzi murume wenyu akatonokecha. Ndikamupa 30 years akatonokecha kubhawa. So baba zvikanzi murume wenyu akatokecha. Ndakati saka ndochidii? Zvikanzi aiyo haisiriyo nyaya yandakusheedzerai. Kumba kwangu kwauya munhu makuseni auya mumatare angu mumwe mukadzi atanzi zvoni ndoda kuti mundisungiro nouyo ndiye murume wangu aitaura auda kuti inini naye tigare tese asi